Pane chitiko chinoshamisa apa tinoona kuti aiwa pazoshata manje. Vakomana vana Bishop Nyamakanga, mamuziva Bishop Kevin Nyamakanga nana Jacob Nyarivhume, vakomana vaive vaya vakatorwa, vakomana vaya vakatorwa nema-secret service, dzimba dzanga dzakakombewa nemapolisi nevakomana secret service, ndobva vaendwa navo. Sana pinda mashoko abuda nyogwa panapa mudhemira masvingo aiwaka ndopanda kuti bva subscribe or like kuti na on the bell icon. Tinapinda paende pavanyora vachiti, today is the night of long arms. The secret service is said to be currently surrounding the house of Jacob Nyarivhume. Some are on their way to Zikalasi place. They arrested the Zinaso president at the international airport. They've arrested Bishop Kevin Nyamakanga. Vanobvapotsa picture Bishop Kevin Nyamakanga vachiti aiwa matyikiri ari kuita the regime ava kutotyisawo futi. Noreko kuti havachazivi kuti kuchiri kutya kwoga here kana kuti hazvibudi. Ndinobva tarileta kune mashoko ari kubuda achitobva panapa aiwa nemukomana anonzi George Charamba achiti vese vakomana vari kubatiwa ava vanoda kuparalaiziwa nethe regime. Mashoko vataugwa naGeorge Charamba takutovhunduka kuti nevamwe vari kubatiwa vasiri ma-acts ekuita maprotest kana vari kubatiwa vasiri mustreet vari kungovingwa mudzimba dzavo kana vari kubatwa pama-airports vaida kutravhera zvavo. Tikuona kukomana ava vari kukepchiwa. Tipotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi chinototyisa choitika munyika yeZimbabwe. Pinda mucomment section medu, saka no subscribe or like, kuti on the bell icon.